tete maita zvakanaka mauya. Nasi ndikuda kutochikorwa kutochikorwa setsotso. Zvidikizo. Muzati ini ndinopedza masports. Asida kurowa zvekuti chabuda mauri muchipinda mumaspring emamattress. Ndidi. Kochidzima light. Titange. Light ndozodzimirei manje? Hapana. Washinga here kuita sex vet. Kufira sex vet. Handidi. Itai. Yo. Amai. Yeah. Saka ndochicho. 2 seconds itsotsi. Unopowa iwo. Saka ndozvawakrosera bhodha izvozvo. Kuya uzondikwanya 2 seconds. 2 seconds kuita sei? Shamari, kuna wakadzi wasi kutomborohwa naye mudzimba umu. Kuna wakadzi watoesuwa. Otoshora zvakweni kuti 2 seconds. Musadzoke futi zvenyu pana abudai matogara mafireko kukoma muriko. Iwe, chikakosha kutunda kwomurume wangu. Zviko zvese hazvina basa izvo. Shamari, kana nenzara bika sadza shamari. Ukadhakwa dai unombobvira wauya zvako. Une muedzo yaSatani. Kuyozondiedza so 2 seconds undiedza. Wangu, iwe, handingazvigoni izvi. Wongoti chero zvawaita, chero waguta. Sorry mukadzi wangu. Inzwa manje, handina kudya zuva rese, ndine nzara umu. Plus mufambo akufamba wangu. Chimira nimborara ka. Ndobva ndatangidza masports. Mira nimborara, ndiregerewo. Wakaita zvawaita futi abada kucheka chinhu chako ichocho. Handisi bhutsuka dzinoedzwa inini. Sandijairira panapa, sandijairire. Handisi mwana mudiki eni. Upfati sadza anogutsa inini, handiti gute nesadza inini. Indijairira. Nekudira uchiti kuvandudza njere, kuzvimakira pawatadza, kuzvinyengedza uchenjere. Auwapedze maruva enyika zingizi chigonyera pamwe, usandivenge ndangoti ndikurume nzeve. Uri kuacta so surprised, inonzi live, inonzi live, inonzi live. Uri kuacta so surprised, inonzi live.